Muri Zimbabwe, aiwa blue yavachamisa yazoita zvinogara zvakadaro munyika yeZimbabwe. Aiwa kutaura kudai so, aiwa nyika yese yapendwa blue. Zviri kutoshamisa nyagwe nana Tshabangu kuti zvatange takaparadza 1 bato retcc tichikonzeresa division. Bazvikuratidza kuti aiwa vanhu vese varutere vanozonchamisa. Muri Zimbabwe satamboendera mberi ndokurudzira ibva subscriber, wo like, wotina on the bell icon. Tambochana updates anokupa pano pa Zim News Live. Nekuti muri Zimbabwe muve panau munopenengura munyatsoburitswa zvezvinzi. Nhasi vatsigiri vavanozonchamisa avo vari kufamba neruvara rweblue vaungana kuMidlands vachizivisa munhu wese ane zveshanduko iri kuya. Aiwa tinoona Osalosi Ziba anouya ana Amos Chibaya vachisvika vachitaura vachiti tasvika kuMidlands province tichikurukura nemamwe macitizens panachamisa HTV ari kudanidzira macitizens akamira nzira yemberi. Samuri Zimbabwe ndozvira zvitaugwa pana panana Amos Chibaya vachifamba chitendera nyika yese yeZimbabwe. Takaona kuti vatanga vaenda kumanikaland izvezvi vakapinda muMidlands province. Zviri razinyatsoratidza kuti aiwa ndivo vane chaunga. Saka sezvamuri kuona mumufananidzo umu, aiwa vakaunganidza vanhu vari kuudza vanhu kuti aiwa isu panachamisa HTV nekuti nhau dzinotoba dzichitonzi Amos Chibaya naOsalosi Ziba ndivo vanhu vakamirana vanozonchamisa. Muri yeZimbabwe aiwa pakashata tikuona kuti aiwa vanozonchamisa aiwa ndo vakabata munhu wese. Chimbotiudza mafungiro ako, unoti kudii? Pinda mucomment section paumbotiudza pamusoro peblue movement iyi, zviri viable here, pane kwazvinosvika here? Muri yeZimbabwe aiwa usakangana kusubscribe, kulika, wachenotina on the bell icon. Tirambochiona maupdates anokupa pano pa Zim News Live.